Zize? Bomi semkhulu. Bo ndimaditsika kana. Ya ndambokutsika. Munetu wani? Nini donzi Dennis Wilson. But basa ni super fan. Okay. Basa racho ndiri? Basa ndiri mangoma. Mangoma. Asurumbuzi, siyana nendevu. Ndiri mangoma. Alright, mangoma kaita sei? Na Zimdancehall. Okay. Isa. Makaita ngarini we? Tatanga wapina msimu 2014. 2014. Okay. Yeah. Up to now. Alright. Makazitangira muri kupi? Nazitangira ndiri ndanimbori padema kwasero. Alright. Vandazowira muno atanga kupushira ndamo. Kudema 2014 wakuna mastudents mpanawo? Ya angari hapane mastudents angari mapeki. Kureserve? Ya angati wako. Une makore makati? Izvezvi ndi 2025. 25. Dzokera 2014. Wakone makore makati? 2014. Wakone makore makati? Dzokera kumashure. Achicalculate mdara. One 16, 17. Same age nini? Saka ndobarika tanga ita music. Ndatanga from long time. Yeah. Une song yawakaimba iri 2014 yatakakwanisa kunonzwa wakafreestyle. Ya uchiri kuziva. Ndio zati mokumudza kukanganwa. Maybe 2016 ndane song yandakaita so. Takaimba. Freestyle. Yainzi menchipo. Anzi pamangoma ndiri gombiro. Inonzi pamangoma ndiri gombiro. Yakapfuura nguva yatatamba naShepiro ngoma razobatava nekunge chibhodhoro rogara rakazvitinya ririmo mumusoro wazvinzwa rodiwa nevakadzunge.com rushandiswa nemayutsi unge makondom rinoda kusakwana kuita unge Vodacom ndakanamirira pariri kunge Chingam harisi rema ndakuda chikangano mdara ndakuda ndichikangano very sorry but zvazva long time because zvanga zvine makondom mukati zvazviuraya vana makondom anouraya vana aiwa kwangu kungotsira kudzivirira tongomenshena kuti mayuthi asi unorora mutondero andore mutondero kudara Mbare ndisober sense 100% sober sense kunogara my manje as you speak. Zvamanje ndogara mota kuzi. Watinonzi Dennis usu acho mukarate? Ya amaza ndoti mukarate. Why are you black? Mzadaro mdara. Ukarate wako uri papi? Uri papi ukarate wako? Ukarate? Ndingatoti tingatona namdara hama dzamdara ndomakarate. Iwo ndingoni mukarate wazobeta umbleki ndangoti todzowo skin yamdara but anona titi makarate. Saka iwo ndosikadiyo mumunhu. Aiwa baya zodi. Dennis usu nomziva kuti aita nezveno. Ndangonosita but ndizotaita nezveno. Airiza paredhiyo, airiza paredhiyo munhu akazoshaya zvake. Dennis usu airiza reggae music musambo paredhiyo 3. Sambo unonaka akauya kubva kuUK achinzi panonzi paPTC yakunzi Net 1 my man. Akauya as a contractor achigadzira mamheno zvimatelefoni but akazoshaya zvakagara muMount patitone munhu anonzi Dennis usu. Hakusi kudhara here pakuti aisa kudhara takatoenda tasata zvaro akaizvo ayo wangwa ma85 bozi nimbozi natasa pano kudhara 85 wangwa zvaro ndiva 98 nasati kudhara ndiri wakudhara ta but ine mudhara ndine imwe nyanga ndambofambira ndambokudzaika kuti ndine entertainment yatirikuedza kuda kuvhurira kuvanhu because vanhu vazhinji zvinonzi entertainment kumaartist haurambidzwa kana kuacta uite sei kuedza kuisa chinhu chiri unique mafans kuratidza zvauyi chichichi saka ndandoya ndikakutsvaga ndikati mudhara ndine movie ratiri kugadzira rinonzi haiwadzanai usanyanyofuna hapwa
hanzi rukandimbe zvekutodare zvekutodare like a story love but ka series man kacha feature vanhu vakawanda ndine mufesi anonzi lamusi wepawadiwa pamoyo kana mambo mambeona kacha feature ipapo then ndichafichisa handichazongotoro here and there masters but kumberi hatisokudai titoda vanhu but chinhu changa ndauya nacho mudhara chandatokumbira kuti mari kandinona mudhara movie rakapedza kunyorwa already tine macharacters atikaita tikaita sei ndambonzwa sistema kuti haisa kutidu tikati aiwa titoda vanhu aita sei vanovhura hombe ndovatitotoda saka zvatikukumbira isusu ndezvekuti tichangotanga kusumuka handiti vanhu vanoziva chita zvemusic but same ways kuindustry yekuisa entertainment kwanotoita zvetozvikuona kana jp anombozviitawo hakuna asingaiti inati saka chinhu changa chida kuti patinobudisa vanhu vasina kufloga because isusu social media yedu mudhara kuita chokwadi pamberi pamwari hasisati yaseka tauya kwamuri eka iwoka chivhurai kana mune youtube vhurai facebook yenyu page mobva maipa zita yetitle yenyu yangufanire waidiwa wamoyanzi movhurawo youtube amene youtube page facebook page zvese youtube yenyu aiwadzanai movhura momboisa tumaclips 1 minute munogona kutanga mune 2 subscribers you grow but babanza mudhara panga ndichinataura ndipe kudai so tikuzvinzwisisa isusu but zvinonetsa kuti munhu angonotanya subscribe yaya zogona mutorera nguva handiti but imimi tandati takupinze mudhiri iri mudhara maramba zvenyu mati handisi kuita izvozvo but chanzi taisainirana pasi apa tadai tasainirana madigits mudhara tindonka taisirana bozi ndo zvatikabvumirana kamera inoda kuti iende pagete crown exactly but digits yotonyorwa movie chitonopera supported by ghetto crown king Minox chitopera movie chitonopera amazapaniswa zvinonyorwa zvese ipapo nadirector atowirirana kanditi iwewe because so far director ainooneta imwe shuti kublawa handiti iwe chifanira kutaura nani naghetto crown kuitira so that ini pandiri kudzoka chita shoot tofanira ita shoot musesaturday pandodzoka nchita shoot patopedza episode 1 episode 2 iye achitonofanira kuedita mamwe mauya anenge akutesa ndikumbira ngobvunza ko zvakanzi chinhu chenyu chakazoputika chiri pachano yamudhara munonyatsowirirana zvinopera mushe because mune muchido maroyalties chinhu chandogona kutaura mukuru wangu jebeso handi tawirirana kuti ichinhu chakaputika chiri pasocial media yamudhara handiti isusu chatiri kuda handiti tati isusu toda kuonekwa mudhara toda mbiri handiti zvisi zvokuzonzi hanzi mari ichazodai hatinina because tasenderana pasi imofanira kuwirirana mapesenta icontract yatasenderana contract mudhara aiwa vada kushandisa ghetto crown king aiwa mari yese ndiyangu because isusu saka ivo vanozviita sei ndakazvishandira aiwa vanozoita zvavo vega tozoita zvedu tega from there but at first chinhu chatiri kukumbira papo ndo panowanzopesana vanhu vakawanda panyaya dzemari mara ndopanowanzoengana vanhu vakawanda vanopedzera kurovana nemakopirights chichichi saka ipapo nofanira toita clear ipapapo because ndopane nyaya isi mukana mukoma wangu nyandogona kutaura iri easy zvekutodaro ngati at first handiti first project chaita toona kuti handiti tawirirana mudhara tasainana pasi mudhara contract ichi chinhu chiri kusapotwa neghetto crown handiti chisapotwa neghetto crown mari yese ichauya hatinei nayo yepamuvi iyi munokunzwa isu kana takuzoitawo maproject edu kana chizinge tasumuka zvisina mudhara mukati ndopatokwanisa kuzoisochi pamuplatform yedu
but at first nchitoda isu mudhara tikukumbira mudhara wati booste nyange yakaonekwa zvakadii hatiyeti tisoma mudhara kuti mudhara tikutipe mari yedu yenhinginzi yemovhi rakadai so because tichasiyanana napasi ndozvo zvandokufambira mudhara yatisema masignature apa patawirirana mudhara kuti mimi ndichaita se chaplom chadai so bozi bepa ndozvinotara contract bozi zvakanodhindwa polisi kuti mabvumirana mudhara saka mudhara havana kana problem bozi mapapers anenge aripo ende movhi richipera rinenge rakadesignwa hapana kana chitsotsi chinotomboitika bozi nadirector tawirirana. Alright, iwo wawirirana direct kuma-actors akatanga kutsoma ma-actors atsome because ma-actors ndangu ndisingazozivo system kuti ativakada but ma-actors ese ndangu ende chinhu chavari kutoda because ini chandikanotaura navo ndikataura navo ndikatogara pano ndikati guys tinogona kuita chinhu chinonakidza sei chakatadza kuonekwa bo chinhu chinodiwa iplatform unoita sei kuonekwa ende totoziva ndikataura namandiziva kuti mudhara from day one inange ndorespekta zvangu kuti zimdanzo inzivikanwa yatangira pageto ground cheshuwa sotozivikanwa muzimbabwe geto ground ndeyakaita kuti zimbabwe zimdanzo ivere palevel pairi saka muzuva ranhasi kuti vanhu vazoona zviziva kuti kuna nhingi nanhingi zvatangira pana geto ground animuona saka hatikwanise kubuilda foundation nekuti inde pamusoro tinotonidha someone ari pamusoro taona mudhara wataura izvi but vanhu vezimdanzo vanakaita kuti vazikani vakatanga kuzonzi soma kuti but tinambobvunza mudhara muri papo matautanga kuti mama akaitirana hazvina vaida mbiri mama akasaina hapana zvii zvemugeto ndati ndezvemugeto zvanga zvii zvemugeto vanhu vakatokwira ndege mati ndezvemugeto zvanga zvii zvemugeto kuda kuti vazikanwe mataura ndezvemugeto ngobatsirana mataura ndezvemugeto mudhara rapanzwisisa but isusu zvedu zvine proof kuti zvine beba mukati hazvi zvekuti ndiri kuita pachifesi kuti mudhara kuti uploada ichi zvichitodza kuti ndikadaoda isu inongomfa yakaloda vanongonzi mudhara hamuna nyaya nditi but inotonongonzi mune nyaya because bepa riripo iri radhindo polisi nzita chidhindo chiripo apa ende makatotionesa zvinhu izvi pane dhera ndikamboenda kuuploada vhidhiyo rangu chidoti mundisire vhidhiyo rangu roti plus so ndandikaita ine makanditi awo ndisikwanisa kuisa svika munhu akaita vhidhiyo roro akayaisa signature yake tafula nemunhu akarekodha sumu yake handida newewo ipapo tafula akanditi yandisire signature ofuti munhu akarekodha song asi munhu ari josa ndopakaita challenge ndosika musina kuzona ndinotozombobvira ndadzoka naona kuti ndara aite ababvume but tafula akanditi uya ndikusainire ndikusire signature yacho kuti video chenda ichise inonoti upload akatotaura kuti ndakuuya Spotify ndikutese wendoona mudhara but challenge yesong manje kuti munhu wacho akaita song hapo maizokuti kuti hama ndizokwanisa tiite project tirisi apo but zvisine hazvo ndine maprojects anga ndiri kuita 2023 uno ndikusanganisa zvese entertainment music vanhu vachanga vachitasira mangoma akawandisa vachanga vachitasira movie akawandisa ndiri kutraya kuda kuzviisa kuvanhu kuti character yangu kuti ipa animebata ndozvinhu zvandiri kutraya kuda saiwewo Dennis Usoni haunakanga nhamba iri kambipisa masa handine imwe song ngakayeuni inonzi mabhodhi anoda vane mahobi vane magodi aiwa amunga makwani nditora aya atobva Japani makamapfeka ameno achangodonha pasi so bhurugwa ramatora bhudhi rakakurisa ndiro ramboyedzwa nemupurisa ipopo yera tombomupusisa ndapotsa inini tiri kutengesa mabhurugwa nemabhodhaya ya mabhurukwaya mabhodhi mabhurukwaya ya mabhodhi mabhurugwa nemabhodhaya ya mabhurukwaya mabhodhi mabhurukwaya ya mabhodhi $4 rinokavha rekutanga plus rechi2 iri bhodhi raitari hombi dai mambotraya mama vane mahobi iri bhurugwa repfekwa namaisabhina mavaziva here vekumbotengesa shabhina kutaura shabhini iri bhurugwa ratombopfekwa naparafin riri kutengesa ini mabhurugwa nemabhodhaya ya mabhurukwaya ukopesa mabhurugwa ina ndinoimbonge bhazuka zvandogona kutaura ndezvekudai so ndezvekuti bhazuka akauyokwa pakatoyo bhazuka chemba inanatogara nchemba unesikiri rangu mavhoisi enyakafana ende
ndikaita surprise bhazi kacho notongeta breakthrough yesong yake anzi mabhebha akawanda chichi nemabhebha akawanda kelebha akanisira message iwongo waimba ipipa ndandati kuti anga kudhara ndandine song ainzi muromo ingaiwe inonzi anzi isong iyi ndepamuromo handidi kuzonzi inini ndine pamuromo dai mandibatsira zvepamuromo munhu wese ngatiimbe song yemuromo wajera pamuromo chafa nepamuromo kisiye wapiwa yabva nepamuromo ngomara wanyora chaimba nemuromo bhebhi kupfimbo chapfimba nemuromo wajera pamuromo chafa nepamuromo kisiye wapiwa yabva nepamuromo ngomara wanyora chaimba nemuromo bhebhi kupfimbo chapfimba nemuromo chinhu chese chinotangira pamuromo ungave wandidena watoita muromo osikapambuka anotaura nemuromo mama kutuka anotuka nemuromo saka unodenda atiyende but saka ndandatu sterero ndakabva naro kutara ende I'll be surprised saka iwo kunzi kukopera bhazuka uri wakatanga aina aisukopera bhazuka bhozi bhazuka akatozouyo achiita zvaaitawo ndobva ndosaka ndambotanda I'll be surprised kuti kelebha akatoindisiro message pakambosonge mabheni zvikanzi iwe munhu ane voice ngerako kandatoti hama yangu ofishinini ndikatosimbisa bhazuka because hapana industry yafanoita se kuhetana tikatasa kujamaika chekuchekuka temako anotemba mwanza temako na Sean Kingston mavoisi yavo akangoda kungoita kunge akafanana saka there's no need yekuti tinyanya kuda kuita zvinhu kuti ndatovenga nhingi because nhingi azoimbasa nhingi style because zvinhu zvatira kuita ana chamba wakatokoperawo ana bhuro bantani zvinhu zvatiri kutira kuda kuisa ana bhuju wakatokoperawo futi ana bhuro bantani vavo because pakatanga inini maybe pane madhezi andembovengana tiro zvekudaro long time ndobva ndasvika ndobva nditi maybe ndananakirona selengeni chikanzi unika uselekila kakada kudai so wadi wabvisa kaka wanogadzira chako saka ndine kamwe kakuuya kandaita kunge silent vandazonobvisa usilent kausilent kakatobhodhara ndakabvisa udhara ndakabvisa udhara long time handisi kutomboziva ndandine pane song yangu yandikembe chinzi zvine kamucherechedzo romabhabhatidzwa iswa maridzo pfugama una mate Jesu Kristu Mwari ndiye anokusetera level wozvinzwa devil havasi mwari wako devil havasi mwari samnachi anyatsoziva mabhasi acho saka long time so dara vandikutaurira dara 2015 long time saka zvimwe zvinhu handichatoremembe but ndokakabva still vamwe vakambonditi wakada kudemba kunge bhazuka chifaba akambonditi eda kuti ite clash nabhazuka kusefe kwafike ndikati no handikwanise handikwanise because for that time yacho muona chinhu hazvaibatsira kuti kuenda ndorekordwa ndonako ndikuenda kuti ndione kwanda kutukana hazvina kana make sense just bhazuka ndikamuona ndoona is a brother saka hapana pamene ndobvya kunongotongoti uputike ka unongoputika nepakasiyana mumadhisi momo unongoputika muri right mukoma but muona manje nyaya inoitika ndinotemba netime because Sauro tikatanga kuti sasauro ana wengiti because ndine mamwe ndambotira bebe nati ndiri munhu weart panyangu ndisikachitaura ndichiti ini ndotofollowa Ghetto Crown totarisa zvinhu fraudara sorry mdana for a long time to the Ghetto Crown aiwa ma-elders anditi ndozonotarisa futi inini kuside kwangu ndonotarisa vana wikidi jalavu kwakatanga vakabva mayezi but asatoaputika pakazosvikoka vakazosvika vakamirira mukana saka there's no need yekuda kuti hari nekuda kutukana nemunhu ndini ndida kukasketa sei kunzi ndazikanwa mati because time yako ichangosvika uita zvinhu latest so far ndine yanga ichinzi songa achawandisa mukuru but chakawanda kune nonzi wakambofamba wakapreswa temperature inogona kuwedzera wakambofamba wakapreswa
mudumbu muchingonererwa iwe wakambofamba wakapreswa temperature inogona kuwedzera wakambofamba wakapreswa mudumbu muchingonererwa fanika wakwira mukombe uri Mbare uri kuenda mufombe mudumbu wotangira utori murodhi driver akwita achimisa kombi ukuona wakasunga kwese wakufinya mase warumasidzedze achakudhuma uchatobuditsa twese wakasunga chaiko kuti kechkeo wakambofamba wakapreswa vamwe vanongonotaura chitanzi kuimba sina basa but life experience experience handina kundogara uchafosa ndikatombobvawo kuno kuchibva studio I think pachigifecha wadzvanywa negweja aiwa mudumbu chaimje mundara kana mudumbu inowedzera kana takutaura kuti kupreswa kwemwe kwakaka amubva temperature inaiyoka but kutaura kuti temperature inotira kana ita sei unombomira kufunga ukaona toyers wakusvika patoyers unongona muona mundara zvinongona kuti ndinogona tisupu tomboti mukoma wangu tomboti hamutondiziva nditi ndinogona kupinda padheni penyu mozongondoenda chibudikira muchibva mutoyers nonditi mbavha but mune understand kuti chii changa chichiitika hamuzinzwisisi kuti amani anengaita se kana level rekuti munhu anotobhiza pa anobhiza anozobhozi panguva yacho unopenga ukwanisi kufunga kuti chii chiri kuitika saka ndangonozobvisaona kuti amani ila kuti makomesha otoimba zvese commercial inonzi zvakazopera chisingapere chinoshura wangu inzwa zvakazopera waibaya moyo wangu kungemiswa zvakazopera chisingapere chinoshura wangu inzwa zvakazopera waibaya moyo wangu kungemiswa waindiitira chimafia handiti wega wabva wasviketa unehondotsekura chiya paya paya pawakandichita wainditora serombe kanai waiti uri murora wamai wakandiramba uchida divine moyo wangu akasiyo nepain zvakazopera chisingapere chinoshura wangu inzwa unobatika sei pafacebook payoutube nepafoni pafacebook vangonafija platform yangu yanzi chimwe chimunhu yangu ni chimwe chimunhu chete ndo platform yangu Facebook page then payoutube vanosija super Fyah but super Fyah wedu ndo chirasta ana FYAH then super ndo chimunhu then same as kunani same as ku Instagram super Fyah in spelling yours Facebook page YouTube just Instagram Parnari is 0718 613 756 0718 613 756 Damai Dennis Wilson supermoto thanks